ndinoitwa Nyemudzai Kakore, ndiri mutauriri anomiririra organization inonzi Zimbabwe Network of Early Childhood Development Actors, muchidimbu tichiti ZINECDA. Isusu tinomiririra bandiko revana veECD A and B. Tichivamiririra vana ava tinenge tichikurudzira vabereki kuti vana ivavo vange vari muzvikoro, nekuti ndipo panotangira development, brain development yemwana. Uyezve taakutarisa kueducation sector tichitarisisa the 2024 bhajeti ratakapiwa nehurumende yedu. Chikumbiro chedu ndechekuti dai vana veECD vange vachipiwa yatinoti 10% of the national education budget, izvo zvakaagriwa mune yatinoti Tashkent Declaration. Tichiti ko zvinobatsirei kuti vana vedu veECD A and B vange vachipiwa that 10%. Tinenge tichiti mukaona kuzvikoro vana veECD vanenge vachida atinoti maplay and learning materials. Maplay materials tiri kutaura atinoti maswings, paye pavanotambira panze, zvidhori. Izvozvo ndo zvinoita kuti vana vange vakure vachimachwa kubva mukutaura kwavo kusimba mumabhonzo zvinobva pamaplay and learning materials. Mukaonazve lack of infrastructure kuvana vedu veECD, muchatarisa kuti zvikoro zvedu hazvisati zvavaka atinoti mastandardized ECD classroom yemwana weECD A and B yakatosiyana nemwana anotangira kugrade 1, 2, 3 zvichienda mberi. Muchitarisazve even pavanotambira, even pavanodyira panenge pakasiyana nevana vanotangira grade 2, 3 zvichienda mberi. Saka izvozvo zvinongokwanisika chete kana hurumende yedu through the Ministry of Finance and Economic Development vatiwo national education budget votorawo 10% voendesawo kuvana vedu veECD kuti udzidziro hwavo hunge huchinyatsobudirira kuti neramangwana ravo vange vari macitizen eZimbabwe akanaka. Zita rangu ndinonzi Respect Chanu from Farming Community Education Trust Facet. Muzuva ranhasi tanga takaungana pano tiri pamwe chete neParliamentary Portfolio Committee on Education, Children's Rights, Department refinance nevekueducation wo vekufinance zvakare. Chinangwa chedu chatanga takaunganira pano ndechekuti tikurukure maererano ne2024 budget rakaanaunswa. Tichionawo kuti pabudget renyika yedu iroro mugore ratiri kuda kunopindira Department reEducation rakapiwawo mari yakadii, madhora akadii, uye ari kuenderana here nezvidzidzo zvakasainwa nehurumende yedu vachitiwo vachange vachizvitevedzera. Zvinova izvo zvinozadzisa zvidzidzo zvavakasainira napasi nedzimwe nyika zvatiri kutiwo zvemasustainable development goals, madeclaration avakasaina avari affiliated to vachiti isuwo seZimbabwe tiri kutsidza kuti education tichaipa mari yakati. Hurukuro dzatanga tinadzo pano dzadziri dzekuti tionesane kuti paramendi pabhajeti riripo zvii zvavari kuita kuti mari idzodzo dzisvike kuvanhu vatiri kuti ndo vanoda kuti vabatsirwe nemari dzakaiswa parutivi, uye kuti panopera gore rinouya mari idzodzo dzashanda here sekuiswa padivi kwadzakaitwa, nekuti tiri kuona kuti mugore rino ra2023 pazuva ranhasi ratitori Ministry of Education yangoshandisa 70% yemari yavakapiwa, asi tichiri nenyaya dzakawanda dzisina kugadziriswa muzvikoro dzinosanganisira kuvakwa kwemidhuri yakafanira inobatawo vakaremara kuti amarembusi muzvikoro hazvina. Tiri kutarisawo zvakare kuti zvikoro hazvina kuvakwa zvimwe zvekuwedzera mumablocks kana kuvakwa pedyo nemacommunities, especially kumaruwa nemumafarming communities nemumamining communities, kuti vana vasafambi madistance akakura. Zvikoro zvakanga zvatsidzirwa kunzi zvichavakwa, mablocks akanga anzi achavakwa, zvese izvo zvimwe hazvisati zvazadziswa, asi gore ratopera mari yatakapiwa hatina kupedza kuishandisa idzi. Saka hurukuro dzanga dziri padzadzo toita sei kuti pagore ratiri kupinda mari dzatapiwa nehurumende dzashanda here, Ministry of Education yashandisa here mari idzodzo sekupiwa kwatakaita, dzingadaro dziri shoma asi ngadzive dzashanda. Chechipiri, isusuwo se-Education Coalition of Zimbabwe, Farming Community Education Trust neZINECDA vanga vachikochera chirongwa chanhasi. Tanga tiripo kuda kuona kuti vana veECD yaprioritizwa here, zvikoro zvine maECD learning facilities akanaka here,
isusuwo tiri kutarisawo kuti mayoung mothers adzokera kuchikoro here. Kana tichiti mayoung mothers totarisa vana vasati vasvika zera rekunzi vange vari amai pamutemo wedu wenyika yeZimbabwe. Isi toda kuti vadzokere kuchikoro vaenderere mberi, vaenjoy right yavo to education. Saka zvimwe zvezvinhu zviri kuvamanikidza ndezvekuti mwana wavazvara uyu yatova imwe responsibility. Saka hurumende yaisa here mari parutivi ichaita cover for ECD ine way tiri kutosapota mai vaya vechidiki kureva kuti kana vodzokera kuchikoro vabereki vavo havachaongorore kuda kuona kuti mwana wavabereka uyo awana mari yechikoro here, asi kuti vari kubatsirwa nehurumende kuburikidza nebhajeti allocation inenge yaiswa kuECD. Mayoung mothers acho iwawo asapotwa here nekuwaniswawo masanitary way nevamwewo vasikana vari muzvikoro. Sanitary way allocation iripo here sekutarwa kwazvakaitwa mubhajeti redu, yatengwa here sekuona kwedu patationgorora bhajeti redu taona kuti sanitary way allocation yavapo asi ishomanana. Asi tinoda kuti zvairi shomanana yatenga here mashoma acho uye asvike here kuvanhu vatinoda kuti vamashandise. Chekupedzisira ndoda kutaurawo zvakare tiri panyaya yesanitary allocation yesanitary way and budget allocation in general kuti zvatati bhajeti rava apapa zvii zvimwe zvazvingagone kuitwa kuti vanhu vese vari kumaruwa, vanhu vese vatiri kutaura mumamajina level vanzwisisa zvinoreva bhajeti irori, kuitira gore rinouya pachatanga zvakare hurukuro dzerimwewo bhajeti richatevera ra2025 vaparticipate vanopindawo here mupre-budget consultation. Ngazviziviswe vanhu vese vaziva vari kumaruwa nemutauro wavanonzwisisa kuti tichange tichiita hurukuro dzebhajeti renyika yedu ndezvipi zvamunoda. Munoda kuti vana vapiwe zvikafu here muzvikoro saizvozvi takatarisana nedrought mvura haisi kunaya. Saka vabereki vanofanira kunge vachipiwawo mukana vachiziviswa nenguva kuti vagoparticipate. Nazvino chero mameetings akadai atinenge tichiita zvatinenge tichikurukura neparamende, vanhu veparamende vanga vari muno zvinenge zviri zvabvawo nemuvabereki futi kana kuti vaine marepresentatives. Zita ndinonzi Reverend Taylor Nyanete, ndinoshandira sangano inonzi Zimbabwe National Council for the Welfare of Children. Tanga tiri pano nhasi muhurukuro dzanga dzichiitika mushure mekunge muzvina fundo waprofesa Ntuli Ncube, Minister of Finance munyika yeZimbabwe, wabuditsa bhajeti ra2024 rinotarisa dzidzo yevana. Mudzidzo imomo muhurukuro dzandiripo nhasi tanga tichitarisa kuti zvikamu zvakapiwa mari ndezvipi. Tichitarisa imomo maziso edu anga akanyanya kutarisa pavana vadiki zvikuru vari kuECD nokuti ndo munotangira ramangwana revana kudzidza kwavo, and ikoko ndo kunobva ruzivo rwakadzama kana ndo kunoti vana vagone kubata zvavanodzidza kuzobva vachienda mberi. Saka mukutarisa kwedu tandichitarisawo kuti mutemo wenyika Education Amendment Act wa2020 wakataura chii nezvedzidzo, tikaona kuti wakatarisa nezvokuti vakaremara vanofanira kunge varimo, vanasikana vanofanira kunge vachipiwa zvekubatsira pavanoenda kumwedzi kana kuti period, uye kutarisawo kuti iyo hurumende ingaita sei kubatsira zvikuru kuti zvinge zvakasimba. Saka isuwo mukutarisa kwedu taona kuti hurumende yakaedza zvikuru kuti ipe mari yakakwana kueducation, asi tichitarisa patiri vana vadiki ava tiri kuona kuti nzvimbo dzekudzidzira dzavo dzichiri shoma, saka dzinoda kuwedzerwa zvakanyanya, izvo zvinoda mari yekuti zviitike. Tinotenda hurumende kuti varayiridzi vemaECD pari zvinhu wawanda chaizvo, but tinoda kuti vese vadzidza ivavo vadzidzisi ivavo vange vachipinzwa mabasa kuitira kuti vadzidzise vana vadiki ivava. Saka inyaya yatiri kukurudzira hurumende kuti mari ngairambe ichienda kuvechidiki ivava, nokuti ndo vanopa mazano, ndo vanovaka dzidzo muZimbabwe, ndo vachagadzirisa nyangwe isu vanhu vakuru zvatiri kunga tisiri kugona. Ivo kana vadzidza vanozvigona nekuti vanenge vanyatsozvibata vachiri vadiki. Saka kurudziro yedu ndeyekungoti pfuma yedu yenyika zhinji ngaiende kuvana vadiki nekuti ndo vachava remangwana. Saka mudzidzo yemu tiri kuona kuti BIM inobatsira, tiri kuonawo kuti per capita grant inobatsira. Toda kuti mari idzodzi zvikuru dzinge dzichitopiwa pakutanga kwegore
maallocations ataurwa anga achitoenda kuzvikoro kuitira kuti titange gore tiri pakanaka, uye tiri kuonawo kuti gore rino riri kuteera iri ringangoite nzara nekuti mvura isonyatsoratidza kunaya kwakanaka. Saka tinoda kuti nyaya dzekupiwa vana kudya vachiri vadiki muzvikoro imomo dzinovabatsira kuti vange vachinzwa kuti dai taendawo kuchikoro nokuti kunenge kuine kudya, uye tinoziva kuti kuchikoro inzvimbo dzakachengetedzeka. Saka vana vazhinji kana vari kuchikoro vakachengetedzeka. Saka tinoda kuti nzvimbo idzodzo dzirambe dziri dzakawandudzika uye dzichichengetedza vana vedu, nokuti kudzimba mune matambudziko amo kana vasiri kuenda kuchikoro.